Jina kumusha. Right. Right. Maswera say to Maswera say. 7 months. Tasvika manje pakuti zuva rekuti radzika mukomana. Mungataurira kuti urongwa hwakamira sei? Urongwa hwedu hwakamira hwakadai. Mhuri tiri kuenda kumusha kwaMurehwa. Then mangwana makuseni tinofanira kusvika panapa by 8 o'clock. Tinenge takutora bhodhi yedu pano. 8:30 latest ndopatichasimuka panapa tichienda kwaMurehwa. Saka tikutarisira kuita burial yedu na2. Program yedu kwaMurehwa ichatanga na10 o'clock mangwana. Asi vanhu nhasi vanhu tiri kuenda kumusha kune mapastors acharara, vanhu vacharara vachiita maprayers, nevaimbi vabvuichi vachiimba the whole night. Then kuseni totora bhodhi yedu tobva tadzokera kumusha. Kunenge kuine church service here zvakare mangwana? Mangwana kune church service futi. Handiti. Makanga marongwa kuti mutumbi utorwe panapa uende kumusha unorara pamba, asi hazvina kuzofamba saizvozvo. Sei zvisina kufamba saizvozvo? Hazvina kuzofamba saizvozvo nekuti marongero atatamboita tatisina kutaura nevakuru venzvimbo zvakaita sachief. Zvinenge isusu tinenge tisingazive mitemo nemurau yedu. Ivo vaita zvigonekeke kuti mwana arare mumba nestate yaave 1 plus kuti vaiti security reasons. Vachiti vakaona kuti zvinosumudza maemotions bhodhi iri mumba usiku vanhu vazive zvinoitika pakati pemhuri. Saka zvinongodai vakati ngazvingoitwa kwakachena. Ende takangozvigashira semhuri kuti aiwa zvakanaka hazvina kuipa. Handiri. Chimbodzokera kumashure zvishoma. Nyaya iyi yanga yakumatare dzimhosva. Tafadzwa akasungwa, takanzwa zvakare kuti Tapiwa akasungwa. Yapapi pari zvino? Tafadzwa naTapiwa vakasungwa ndokwavachiri. Hatisati tanzwa kuti ezvinezvi zvamira sei, kuti vari kuenda kutrial zvarini, kuti nyaya yacho yapapi hatisati tanzwa. Asi tinongotenda Mwari kuti tane lawyer redu riri kutibatsira, legal advisor wedu ari kutibatsira kuti tione kuti zviri kufamba sei nyaya dzacho dzapapi. Asi kutaura vachiri muusungwa? Vachiri muusungwa, kutaura kune vatatu vari muusungwa. Vatatu kana kuti vatatu, wechitatu ndiani? Wechitatu mukadzi anonzi Murehwa. Ndo mai Katsande. Ivavo vakabatwa hanzi vakaitawo contribution yavo ndeipi? Nekuti ndakambonzwa pachinzi mai leti ndo vanga vasungwa here? Ava ndevapa? Uyu Murehwa akasungwa achinzi ndiye akawacha makapeti here akamheno. Okay. Ko madzimai maiviri akambosungwa nenyedzi yehuku yekunzi akapiwa $5 zvapapi? Ava havana kugara kumasales, vakaenda nemwana wavo vakaenda kunobvunzwa mibvunzo vachibva vadzoka variko kumba, kana mwana wacho ariko kumba haana kusungwa. Handiti. Tete, mashoko enyu ekupedzisira takatarisa pazuva ramangwana uyewo zvakare nevanhu vabata nemi for 7 months. Zuva remangwana izuva rakatikoshera zvakanyanya, ende izuva rinorwadza riri kudzora ndangariro 7 months dzese mumashure. Izuva rakaoma rekuti tiri kutarisira kuviga mwana, ende mwana tiri kuviga zvisati zvamboitika kuti munoviga mwana asina musoro. Asi mangwana tiri kutarisira kuti mangwana ndo zvatiri kutoita. Endi tichingodzokawo tichingotendawo kumhuri yeZimbabwe vanga vanhu vari kufolowa nyaya yedu, tinongovatendawo
nesapoti yavari kutipa semhuri yezimbabwe. Just in brief, program yamangwana kana tichinge tatora mutumbi pana 8:30 ikoko program yakamira sei kuzosvika panoradzikwa mwana? Mamiriro akaita program yedu tatiri kutariswa kuti tikatora mutumbi wedu 8:30 kumba program yedu tikabva panapa 8:30 program yedu ichatanga na10 o'clock ndopachatanga program yedu kusvika burial yedu tasvika na2 o'clock. Handiti aiwa, tinotenda tete tichasangana mangwana makuseni. Aiwa mazvita. Thank you so much. All right, maita basa. Hmm?